Bacho ukambore sei kana kusingade mapiritsi sawe. Soda kuita uchinowa mapiritsi kaya naiwe. Zorore inikura kwatoka tonyanya. Iyo chawira. Mari atonge richokwadi obva oda kuchitondera kuti dai wafa. Wadarira inaiwe. Aiyo usadaro chokwadi. Imbonwa mvura iyi. Imbonwa mvura ufambise pauro sawira. Ita so imbonwa mvura. Aiwa zvitwe so sawira unozvishingisa. Uri munhu mukuru iwe. Chokwadi naiwe iwe. Amuro chiwanyanyawo chokwadi. Gogo. Oitambire kani. Tambire mo. Ndazvinyasawo kudai gara nyime papa. Ndazvinyime papa. Oh yeah. Makadini. Ndondrubvira ni. Vachambokwanisa nekutaura nayo urwere uhu. Warwara. Varwara mufunge. Zvakaoma chokwadi, zvakaoma. Wadhonza. Hey. Une kupera kwaita chokwadi wedu we. Zvakaoma. Asi pamwe anogona kuita right, amen. Kuita right kupi ndokunonzi kuroiwa chaiko ka kuroiwa. Saka inini hangu wasi kugara stere. Kwakanaka naisa we. Kune problem yakaitika kumusha uko. Kwakafiwa. Chani zvakafa naye wedu we. Ari pomwe mukoma wangu saka zvakaitika ndezvoti tine mukoma mukuru angatenga coffin ikoko. Saka pamafoni manje tinakwanisa kubatana. Saka kuno kuna ndatenga rimwe. Wow. Saka rimwe racho manje ka ndo randati regai ndo randiri kutotengesa. Saka nandati sezvo pana paurwere hwakurisa uyu. Saka beta ndoenda ropanapa. Aiwa kana naiwe. Ndati ndikurerusire. Ukati aushure naiwe. Aiwa. Asi unondishura. Unonditengera kofi ini ndiri mupenyu. Naiwe. Asi unoshura kufa kwangu ini. Ana kukutengerai but ndiri kutengesa kofi. Kana newe sawira. Unonditengera ini mupenyu. Amen, ndiri kuitira ini. Saka botika kusina uso. Saka msarere kai. Iwo ndotoshola.